Tikutenda kaMadminox nebasa ramuri kuita ka ndikuona dhora makaenda naro musi uno iri ratoiswawo padhoo apa zvoti rimwe racho rikauyawo rokukavha the other side rachiyasara saka ndokutenda kwatikuitawo nemapiritsa mapuwa prescription amairatidzwa tairatidzwa but iri kuconfuse manje but anyways tichangoona kuti tingaite sei aiwa ndizvozvo muchemberi unotendawo katibatsira Madminox Mungona zviitika izvoti pane vanhu vatumira yakabva kuCanada yakatumira mwana ne 7 years yakamubvira tsara taiva kuti vaendesirwe something yacho yakabva kuUK saka mari yese iripo ime yacho katichatenga draw and then topa ime so far yandinayo ye60 saka 60 hanzi ndopay 20 and then 40 yacho tonotenga draw ndotenda mwana kune muzukuru wenyu ane 7 years ndakakutumira 30 muzukuru wangu ane 7 years ndotenda ndewe kuCanada aiwa aita basa ndinotenda zvanga vasingambofungira asi ndotenda iye mukuru akazondibata kuti ndione vanhu ivavo vanotibatsira mogara mune maski ka pane imwe kuti achatora $10 akatumira sadaitora kuneza kutora sachanoitora kana chaitora zvinotenda murambe makadaro nguu bo